Salibonani. Tinokutambira jakare mu chidzidzo chechitatu. Takavimbisa mu video ya fura kuti tichadzidza kusolva maEquations. Saka nasi ndizo zvatiri kuzoita pano. Saka core, mu algebra tadzidza mashandiro anoita mavara. Zvino mu lesson rino remaEquations tave kuda kuziwa kuti vara rimwe nerimwe inamba ipi chaizo kuikira kuti chikero chienzane. Math yakafanana nechikero, kana kuti balance scale. Zviri ku left zvinofanira kuenzana nezviri ku right. Saka tichashandisa opposite operations kutsvaga x. Mutemo mukuru weEquations unoti, chinhu chikayambuka equal sign, chinobva chachinja kuita opposite yacho. Opposite ya plus e minus, opposite ya minus e plus. Chokwadi eyodi, uyewo opposite ya times e divide, kana nhamba ichidivida, ikayambuka inobva yaita times. Ngatitangene equation irinyore, x plus 5 equals 12. Kuti tizive x, plus 5 anofanira kubva pedo na x. Sezo ari plus, anotiva kayambuka equal sign, anobva ita minus. Saka x equals 12 minus 5. Minduro yedu, x equals 7. Rinotarisa 2x minus 4 equals 10. Serkulu vanoti tangawa bisa constant, kureva nhamba isina vara. Saka tinotanga kubisa minus 4 achita plus 4. 2x equals 14. Zvino tichidivida na 2, tinowana 7. Zimsec inofarira ma brackets. 3 bracket x minus 2 bracket close equals 15. Brackets akaita segoni rakakia. Unatanga wavura goni na namba iripanze. 3 times x i 3x. 3 times minus 2 i minus 6. Zinotarisa 5x plus 2x equals 2x plus 11. Mosatiava na Zimbabwe. Ingoita group the family members. Mavara ayende kone mamavara. Namba kone dzimwe namba. Saka 3x equals 9. X wedu anova 3. Nasi tadzidza zvakawanda. Tadzidza ma-opposites, tadzidza ma-brackets, uyewo kutarisa mavara kumativi ose. Sikulu vari kukutenda ichose. Mu video inotevera, tichashanda ma-exam questions mazhinji ipapo. Subscribe kuitira kuti usazorasika.